Well, zuva re independence kwandiri nini semuyimbi wemuZimbabwe. Ndinoti rinokosha kwandiri nekuti ndiyo nguva tinopemberera nekurangarira magamba akatora nyika, akarwira nyika yedu kuti tese tive nerunyararo nebudiriro yatiri kuenjoya right now. I would like to say today is a day I am sitting down to think of actually what happened back in the day when these guys gained independence. Tanga tisipo isusu takazozvarwa zvaitika asi izuva rekuti munhu wese ari muZimbabwe anofanira kubatana tichipemberera kunaka kwaita nyika yedu neutungamiri hwatinawo tichienda mberi nerunyararo rwatinarwo rwatiri kuenjoya. Saka independence kwandiri inokosha chaizvo chaizvo. Inoreva zvakawanda mukati meupenyu hwangu nekuti ndiyo nguva yandinowana kupemberera magamba atakarasikirwa naro neropa rakadeuka kuti isusu tiwaneji tiwane mufaro watinawo nhasi nekupemberera nekufamba in peace. Hapana paunofamba uchitanga unzi parira pfuti paita sei. This is something that we need to celebrate. Yes. Honestly, what do I wish for Zimbabwe? I wish nyika yedu ka individually tabatana munhu nemunhu tanzwisisa kukosha kwakaita runyararo nekukosha kwakaita kuti budiriro kuti ifambe chara chimwe achitswanyi inda. So I just advise all the youths all over the world, vese anoziva kuti iye muZimbabwe ngatibatanei, ngatisatukanei, ngatisarwe, ngatibatanei kuti nyika yedu ibudirire, nyika yedu iende mberi. Zvikutoda iwe neni tishande pamwe, tibatsirane, tisavengane asi tichisumudzirana. So I think that's what I wish for Zimbabwe. I wish Zimbabwe well. I believe Zimbabwe is going to recover and we are going to have a very good economy. We are going to have a good financial system. It is better than what we are experiencing now. Thank you.